last two ka eh pano darika fan vanu mwadoro ipo pana apa so saka ndida kuva ropa nansi iri bareta ndokunyepedzura tange red bareta ndida kuva kwalamba ndida kuva polonje aisha eh ndumwe nepedzura tande musoja ndida ngwana yekubatira ndite chiburu aisha haa ndida kuti ngova mamisa chetu aisha vanoita chiburu apa nhati vakangwara mai asangana ne red bareta mabutsuro right kanire You have been caught. You are being caught. Are you under 40 years? Faramazo godama ka pane mwe amcheni wandituma kuti shavira kuri pere waiziya